That's all right. Thank you. Musoro wenyaya unotiwo Kushinga Pana Mwari. The one thing that came into my mind, parakaona topic inangoti mubvunzo wandinoda kuvhunza nekuti ndoda kuti nhauro yanhasi ive more of a conversation than me talking all the time. I don't have the usual voice. My voice rakatsakatika mune COVID, so I'm trying to recover my voice. So I'll do less talking because I'm reserving the little that I have. I won't do too much talking. Ndapuwa nhauro ichi ndakada kuti nditi timbonyatsokurukura panhau yokuti kushinga pana Mwari. Mubvunzo wangu ndokuti Mwari wacho waunoti Mwari wako ndeupi? Waunoti Mwari wako iwewe, because chinoitika paupenyu ndechekuti dzimwe nguva tinongoita nekuti takaona zvichingoitwa, takaona vamwe vachizviita, saka nesuwo tinongozviita. Ndakambotaurira vanhu rungano rwekusungirirwa kwekatsi. I think I want to start nekurepeat rungano irworwo. Rungano urwu rwakamira rwakadai. Umwe wema-students weuniversity kuIndia uko akati rimwe zuva regai ndimbotora a walk into the mountains, the surrounding environment. Ari kufamba ake kudaro anosvika paiva nebako. Anoona kuti bako iri rakapfumbira kureva kuti pane munhu anotogara imomo. Akanodongorera ndokuwana muine a monk wechiBuddha akanga achinamata imomo, and he approached very respectfully because that caught his attention. Ndobva aswedera pedyo akamurega achipedza zvake kunamata kwake nezvose zvaaita. Ndobva amukumbira akati iye ndidzidziseiwo manamatiro enyu aya. Ndaafarira. And this was way of meditation and contemplation. Uya mumanku uya uyu ndobva ati zvakanaka, I will be happy to share with you my way of prayer. Ndobva achikumudzidzisa in how to meditate, on how to contemplate. But this monk aigara nekatsi yake yaigara nayo. So this young man semunhu angasati ajaira zvokunamata izvi, angozvionawo musi uyu akazvida, aona zvichiitwa this monk. Saka sezvinewo katsi ari mukudzidziswa kunamata kudaro, kudzidziswa meditation, yaingoenda all over the place, ikaenda pahembe dzake, musoro make, and everywhere. It's just excited because yaona umwe munhu munyowani. Now that was very distracting for this young man. And the Buddha notices, the monk, he notices. Ndobva amubvunza zvikanzi katsi iri kudisturba here, zvikanzi hongu, zvikanzi isungirire. Ndobva vaisungirira, ndobva vaenderera mberi nomunamato wavo. Vapedza ndobva vachisunungura katsi. So he would come in every day because he was not used to the system on how to remain still, surrounded by my distractions. Says that kuti ukangoita distraction chete, munamato watoenda, munamato watopera, you then move away from the center of your prayer. Saka vakamboramba vachizviita kwekanguva achidzidzira, asi sezvineiwo the monk died because he was way old, way on muzera rake anga achembera. Saka afa kudaro uyu mukomana akaramba achienderera nokunamata nokuti zvakanga zvamufadza. Asi anga akungoti pese paanotanga munamato anosungirira katsi semunhu angasati anyatsodzika midzi mazviri kuti agone kunamata with all the surrounding distractions and not being distracted. Asi semunamato wanga afarira akanouparidzira kune vanhu vakasiyana-siyana muguta.
And people started flocking to this place of prayer. Said vanhu vakanga vongoti because pakuuyawo vamwe vanhu vatsva vakawanda vasati vajairawo as well the way of prayer, so they will be distracted. Saka pakabva pangotanga iyo tradition yokuti tsika yokuti pavanotanga munamato vanenge vachisungirira katsi. Nekufamba kwenguva mustudio ndiyo wokutanga apedzawo zvidzidzo zvake, he moved on. But people loved this, they made it their center of pilgrimage. Vagara vachingoenda mazuva nezuva. But there was a tradition now. Panotangwa munamato panosungirirwa katsi. Katsi iyi yakazofa. Katsi yafa kudaro, vanhu vakatanga kubvunzana vakati ngatitorei imwe yatinodii yatinongosungirira patinotanga munamato. Toisunungura patopedza kunamata. They did that. But pakazoita one person akazobvunza, but why do we sungirira this cuts every time? And toisunungura pakupedzisira. Nei tichimboisungura. Vanhu vese vakangoti hatizivi, takangoonawo zvichiitwa pano. Ndozvo takangoona zvichiitwa, saka isu hatizivi chikonzero nei pachisungirirwa katsi. Hama dzadiwa, ndo chinhu chokutanga chandinoda kuti tiite focus on today. Munombomuziva here Mwari wacho? In the first place, we were introduced to this God by parents. Vazhinji patakabhabhatidzwa savana vadiki, they introduced us to the God. Hande kuchechi, munobva munoenda kuchechi chete. Paisei chimboenda kuchechi kwacho kwaione samba. Pamwe vanoenda Saturday, pamwe vanoenda Chishanu, pamwe haende vanozoenda pavanenge vachida kuenda. Sei tichimboenda panguva yatinoenda nemusi watinoenda nemhaka iyi. Vatenderi musafunga kuti kubvunza mubvunzo kurasa chitenderi. Bvunza unzwisise. Bvunza. If you don't ask questions, you will never get to have deep faith. Chitendero chako chiri pamusoro-soro. Because ungoita zvongoti inini handingabvunzi mubvunzo. You want to pretend you're okay with whatever is going on. So ndo mubvunzo wangu wekutanga ndoti timbonyatsokurukura panguva ino. So I'll open a bit of the flow. Kuti timbobvunzana kuti Mwari wacho unombomuziva. Pamwe takaintroduced patakaroorwa, kana patakaroora, we were introduced to this. But have you ever went beyond to get to know your God? Do you know him? Do you know his face? These is the things that I'll give you a few minutes. I know I've got very limited time, but it's good time. But I want us to talk about this. Do you know your God? Do you know how he looks like? Do you know how he talks? Do you know how your God feels about you? Nekuti kana tisingamuzivi tinotsungirira pazvinhu zvisiri izvo. Inoisa kutsungirira kwedu nekushingairira kwedu pazvinhu zvisiri izvo ende tichifamba negwara risiri iro. So I present this to all of us, including Mari padhuze. So in terms of progress, feel free to go unmute and talk. There is really no formality at all. Just unmute yourself and contribute. Thank you. Pamusoro ibaba. Inini Mwari ndinomuona muvanhu vari ordinary, the ordinary people vatinogara navo mazuva ese, nekuti zvinonzi munhu akasikwa mumufananidzo waMwari. So I see God in the people that I even live with. Vanhu vandinosangana navo vandisingazive vangave vaya vatinoona murodhi vatinoti mapenzi kana vanotambura, but in general ndinoti Mwari tinomuona muvanhu vatigere navo nekuti tese takasikwa nemufananidzo waMwari. Notenda ziguru. And yes, indeed, please make it a bit more of a testimony than a homily. My homilies anasema nimbondisira. So when you give your views, let them be more of a testimony, of a witness. This is what we want. We want people who can witness. This is
witnessing to the gospel, because yes, I got imi muchava zvapupu zvangu muYerusarema nomuJudea nyangwe nokumigano yapasi. So for the disciples, they knew the face of Jesus. They knew who he was. So they presented that face to the people, to the world. So this is what I'm asking for. Make it personal. Thank you for the first speaker. Yes, it's about me. That's how you see it. Those are my own. And by the way, that forms your relationship with God. The way you look at God forms your relationship with him. So you must always be aware of how you look at your God. So yes, thank you. Anyone else? I'm sorry, Baba. Inini ndinofila kuti Mwari ndinomuona mune zvandinosangana nazvo muupenyu hwangu, mumachallenges andinosangana nawo, mumifaro yandinosangana nayo, nekuti dzimwe nguva machallenges andinosangana nawo ndinochifunga kuti ndiri ndoga handaiagona, asi ndofunga nekuti Mwari vanenge vaineni ndovanondigonesa kuramba ndichiita move on nemachallenges iwayo. Uye mifaro yandiinayo ndinokwanisa kuwana kufara nekuti ndinenge ndinawo. Ndo maonero andinovaitawo. Wonderful. Yeah, you see God in everything, and especially with the experiences. Now, I want to ask you a question back. What does God's voice say to you in those experiences and challenges? Have you ever had God's voice speak? Muri kubvunza inini ere shumba? Okay. I'm looking for a testimony. It's not like, for me, it's not like really the voice that I hear, but it's the serenity, the calmness that I feel even in the midst of challenges. Like if I go into the house of God, if I go into prayer, it's just the calmness and the assurance, and I feel that God is with me. Can I draw you to the example of Elijah? That's what comes to mind. You will be like Elijah. For you, that's your experience of God. If we are putting it into scriptural context and reference, look, he's running away from my experience is okay. And what does he say to God? Parugutiza onde rutera ida kumuraya. Osvika mubako anoti chii kuna Mwari. Ndaubvunza everybody else. Anoti chii kuna Mwari. This is where I'm getting at. You get to understand these things. This is where I'm getting at, dear friends. We'll get there. We'll get there. So go on, Google it. You just go on your phone and Google it up. Look it up, search it up, and you'll find this experience. That's why I'm drawing you my when you, yes, this is your general, this is your experience in this world. But when there's the scriptures, that's why they're called the light. That's why we say it is the light of the world. Jesus Christ is the light of the world, because in this experience, that feeling of calmness is an experience that Elijah felt as well. So you see yourself and say, I'm not the first one. It has happened to this figure in the Bible, in the scriptures. And what happened afterwards? What was the journey between God and Elijah? So you want to identify yourself
with these situations, and it will make you even a better and much more strong in your faith. Those no good sign, because you will know that God responds. In these situations, God has words. And even sometimes in his silence, he has words. And that forms a deeper understanding of God, a deeper relationship with God. It is no longer a relationship that just has been introduced by, but it's a relationship that you forge with God because God has come first. So thank you. I will move on to the next one, but I still want the response. Elijah, my situations open, and what was God's response? And you find that on that. Right? Is there anybody else? Please, let's interact. That's much. Let's take different approach. Let's interact a little bit more and see how best we can help each other, because it was an afternoon with Father Casper, so leading the conversation. So please do speak. Yes. Yeah. That protection. Thank you. Elijah, that's enough. And this wrong, but when he's wishing to marry, what does God do to him? When he's wishing to die, Marana Mita say. Angel yakauya ikamuti simuka udye. Simuka udye. Because sometimes in our experiences with God, all these things, we then would be in the situation, yeah, Elijah. And then we have that question with us. But look, the difference with Elijah. Elijah, what does he do? He's obedient to God. He's anusumuka woje. Marozo mutaura nezvokuti iyo expect kuti Mwari achazoari mumheni kana kuti achazoari kundengendenga kwapasi mudutu nezvakasiyana siyana. But God reveals himself by a gentle breeze. So there you go, Maizendon. As you're saying, you experience God in all the situations of life. But you must be able to say, yes, apa ndo pandanyatso kuona chiso chake apa. Apa ndo pazviratidza. Iye pachake omene, I can see him like face to face. You must be able to see God. Let not God be an idea. Let not God be an idea you imagine in your head. He looks like this, he looks like that. You must know how he looks like. And by the way, it's a very personal experience. That's why mchizoona vanhu vanozoita express in art or in icons or in pictures. It's their experience of God. Ndinosiona mazuva pane vanhu vanotaura hanzi vachicriticize the face of Jesus. Well, it's a blue-eyed boy. It's because this was an actor who did. Why do you think that's the face of Jesus? I mean, it's a shallow criticism because you are not going beyond what's the surface. The person that does a picture, they are painting as they see and is revealed the face of Jesus as it is revealed to them. And that is coming from experience. You must know how your God looks like. For some people, mudara and mandev, so that's the picture of God. That's the picture of God the Father. Some people are stuck with that, and it's beautiful. If that is a great experience you have with a God, but you must know him. You must know how he looks like. I'm asking again, anybody else with response or testimony or a witness they want to make about knowledge of God? That's where we're setting off from. Knowledge of God. You must know him. I'm sorry, Baba. There, you baby.
inini hangu ndichangojoina but from zvishoma zvandanzwa nekupa testimony about knowing God. Ndakutaura zvinhu zvandandisingakwanisi kutaura until recent months. Ndakarwara kusvika pakuti ndakanamata kuti Mwari dei manditora, and in that process ndaita my hallucinations ndichiona zvimwe zvachona zvichiri vivid, and I could see my body and soul disintegrate. And this is the second time in my life pandakataura kuti I have seen my body and soul disintegrate. Kuti unoona body iri pasi, it's something like a reflection of you iri pamusoro. So I believe that's my body and soul separating, and I was sliding towards a doorway, and there was no wall, it was just a doorway, and beyond the doorway there was light, and I was sliding head on, musoro uriwo uri kuenda towards that doorway, and as a few like millimeters before hitting that entrance, I didn't hit that doorway, and I believe it had slid through that doorway into the light. That would have been God taking me. But at that moment, I opened my eyes and I didn't feel any pain. I felt very comfortable, very at peace with myself. And I believe kuti Mwari nguva yawo yanga isati yakwana. So that's my experience nekuona Mwari muupenyu hwangu. Wow, yes, wonderful. You know, one of the things that our generation of saints, okay, as we are called by the book of Revelations, we are generation of saints because we are counted amongst the saints because of baptism, okay? So we are all in this generation of saints. The only problem with our generation of saints, inonyara kutaura nezvokuru waMwari. Inonyara kuwitnessa pamberi, but yesanduka ndinyara pamberi pavanhu ndichakunyarawo pamberi pababa vangu. These experiences, if you read many of the saints, some of the saints, or some or many of the saints, if you read their lives, these are some of the experiences that brought them to God. And never think that this testimony is too shallow to share. It's a beautiful testimony. There are people who have done actually some work into near-death experiences, trying to explain that beauty of transitioning into the next life. One of the saints, I will tell you, Anoti, you must always meditate upon your life. It's a Christian thing to do. St. Alphonsus. He encourages us to always meditate upon your death because it's a Christian thing to do. It helps you in the transition. It's a beautiful, beautiful testimony. And I'm sure I think you must write a little bit of a book on that one. Don't let that die with you, okay? On the second chance, when you're given the final chance. Don't let that die with you. Okay? Not talking about it, but each time I thought about it, I became so emotional. We like the emotion. We like the emotion and put the emotion. Because and the then emotion, I would end up not being able to tell what I wanted to tell because I didn't even tell people that I was unwell because ndaitya kuti hama dzangu dzikaziva kuti ndarwara mai vangu vachazozviziva and apa mai tachangobva mukushaya baba, so I thought I didn't want to trouble her, but I could have gone on my own without anyone knowing I was unwell, which I don't know whether I don't know how I feel about it because I really felt at that time it was the right thing to do. But yes, now I can easily talk about it and I've experienced it. Vamwe vanhu vachizvitaura then zvongonzi munhu kana anenge sevari kumedical health unenge wakunzi temperature inenge yanyanya kukwira zvinenge zvazodii. But in actually I want to believe kuti it was God's hand, and I'm still questioning myself, kuti
why did I get the second chance? Is there anything that I need to do? And I've tried to do a few things. Ndinofunga kuti ndikabatsira pakati pamwe ndizvo zvandakachimboita izvi. Okay. So yes. Wonderful. Now can I challenge you on, and everybody else who is listening, to in life keep a journal. Okay. And what you have shared, put it down. We are always criticized as Africans that when an African dies, like an elderly, an older African man or woman, if they die, the whole library dies. Because all the experience, this experience, one day, somewhere, it will be someone else's experience. Even within your family, it will be another experience. But it's because we don't have references. We losing quite a lot. So I'm challenging you, write this whole experience in your, put it in a book. Don't worry about vanhu vachazonditi, vanhu vachazonditi, vanhu vanozotaura. Yesu akati, muchava zvapupu zvangu muJerusarema nomuJudea nomuSamaria kunyangwe nokumigano yapasi. You may not have an opportunity to stand on the pulpit and talk about it, but you have an experience with the pen and paper. Put it. Encourage another soul that might be going through even harder times. Encourage the soul. Let them know that you can actually see the face of God, and it's possible. Because you know, you have the knowledge of God. You can point out, it's like John the Baptist with his disciples. He could say, Onai Pana Mwari, Onai nyakubvisa matadzo apasi. Because he knew who he was. He could point out at him and say, this is the Lamb of God. And his disciples left him and followed Jesus. So this is my challenge to you, and an encouragement as well. With having gone through what we went through, the tough time, let the world know. Put it in paper. It might not be ready today. It might not be ready tomorrow. But one day, someone will stumble upon the gem. Someone will stumble upon this beauty. And they'll begin to wonder, who is this saint? With emotion, put the emotion down. Don't hide any emotion. Don't try to make it very scientific or make it look quite straightforward. Give it whatever that comes with those emotions, with everything. Put it down. Put it down, because pate zvatiri tose savanhu hapana chakashata chakasikwa naMwari. Chinoshata kwatiri isusu ndo zvinouya nomuedzo wokuda kusiya zvinotaurwa naMwari tichitora zvinotaurwa nadhiabhori. Ndo panotangira rutadzo, kuteerera kwete shoko raMwari asi kuteerera shoko radhiabhori. But everything about a human being, as we appear, like vataura pekutanga kuti I see God in every person, because they believe that we were formed in the image and likeness of God. Hapana chitsotsi ipapo. And that is very true. And so with your emotion, of course, the one thing people will talk about emotions is you don't know how to control. No, it's much more beautiful and bigger subject about emotions than just thinking it's a negative thing. It could be another topic of another day. I will not go too deep into the emotions, but I would say with everything you are feeling and felt, please put it down. It's your gospel. It is your gospel. It is what God has done, and the world must read. Look at Paul himself. He talks about the accounts of being kutakwa na mabu, being shipwrecked. But listen to his words at the end. But does he survive? And can you imagine the joy? Can you imagine the energy, the passion at which he explains to the people about his experiences? He's very strong in his language and his relationship with God. He's not exempt from trouble. He's not exempt
from weakness. He's not, he says everything. He says everything. He's actually then recognized Paul as the second Jesus because of the amount of passion and energy he put down to defend the Christian faith, which he himself had been on edge to destroy. So we give these experiences we have, don't hide them. Be a testimony, be the gospel. When finished reading, people will say, this is the gospel of the Lord. Or this is the word of the Lord. Thus says the Lord. This was not our man. Anyone else? Maskati baba. Maskati. Ndimai Gava. Inini ndinoda kupupura kunaka kwaMwari mukati muupenyu wangu. I've always seen God throughout my life. But pamwe pacho unenge usingatombonzwisisi kuti zviri kumbofamba sei. Sometimes you pray for things, but kana zvakuitika, even you yourself you get confused. Because ndino remember kuti pakaenda mwana wangu musikana mukuru kuchikoro. Tanga tisatana nema-indefinite leave to remain. And that was a requirement yekuti abhadharirwe mafees. Saka university aka-applya, vakangoti toda 3 years proof yekuti you have been here for 3 years. And when they came, ndakabva ndavavhurira mabank accounts kuchikoro kwavaipinda, there was enough evidence, more than enough of what they wanted. So she was admitted kuchikoro. Akabva atotanga. But at that same time, pani vamwe vana vemasawira edu vainga vasato vaona ma-indefinite. Vese vaka-apply when they were refused. So their mothers were coming to me and asking me, Kwemimi mwana wenyu, we know kuti hapana indefinite. How come she went kuyuni? Ndikati ndimwari zvanza atibvira paMwari Mwari kuita sei. Saka you find kuti sometimes unoitirwa zvinhu zvekuti kana ukaudza vanhu vanofunga kuti uri kunyeba. Okay, fast forward. Pakaenda the first twin ku-university. Akaenda akabata oyster card. That was ID. Akasvika admitwa kuLeicester to study law. And vanhu vese were like, zviko zviri kumboitika. Inini wacho ndainamata kuti Mwari ndokumbira kuti mwana aende kuchikoro. But when she was admitted, atopiwa even pekugara. I also had sleepless nights. I could not contain it. And then I looked and I said, this can only be God. Okay, right now, as I was saying, ndakaenda for this operation. Everyone who has had this problem, ndakataura neimwe shamwari yangu anobva kuSudan uko. Akati, that thing is very painful. Inini ndakaibviswa muna 2014, but it was after 2 years. And every week ambulance yauya pamba pangu kuzonditora because pain yacho yairamba ichingorikea. And vanotaura kuti hatibvisi kana uri in pain. Tinotomirira zvisettle tozonokubvisa. Inini I was at work. Ndikatorwa nemwana ndikaenda ku-A&E. From the doctor akandiona kusvika una doctor akaoperata. Nobody could stop it. It's because Mwari vanga vari mazviri. And then vakundi discharge. They were asking me kuti, how did you make it? How did you sneak in? How else can I sneak in kunozvisa palist yekuenda kutheater nekuzonoitwa operation if it's not for God? Saka mukati maupenyu wangu I've got so many testimonies dzekuti dzimwe dzacho unoti ukagara kuti utaure vanhu vanoti kuti mai ava dzichakakwana. Then ndinotarisa ndoona kuti it can only be God. Saka Mwari vacho ndinovaona every single day mukati maupenyu wangu. Vamwe vakaitwa maoperation, they are still there, they couldn't come out. Inini wacho ndakabuda, inini wacho ndakufamba. I'm even getting ready to go to work. Vangani vari kurwadziwa izvozvo vari kuti every week sezvaitaurwa nabhururu wangu kuti every week ambulance yauya achinditora onobaiwa ma-injections ostabilize odzokera kumba. But kuti azowana appointment yekuti aitwe that operation, it was so hard for her. But for me, it was like straight away. Even muningi wangu anoshanda coordinator zvemaningirikini izvo zvakanditi, imimika, you were very lucky because number one, it's also very risky kuti vakuite operation muri in that state. But because God was in it, hapana kana complication yakaitika. Saka ruoko rwaMwari ndinoruona. Apa ndaitaura kuti vana baba vangu vaita COVID kumusha vese namai.
and you're looking at it wofungwa chemberezi dzichapabuda here kungonzwa kuti covid hazvina basa kuti iri kunzi haisisiri very bad sezvayakanga iri pakutanga. Iwewo kungonzwa kuti covid une mibvunzo yaunozvibvunza. Ini ndaamuhospital. Saka all this unenge wakubvunza kuti nai Mwari, right now as I speak, vana mai vakapora right, ini right. Saka tinoona kubata kwaMwari, and every single day mukati muupenyu tinopupura kunaka kwawo. Matestimony acho akawandisa zvekuti I cannot finish them. Asi kuti izvo zvamuri kutaura baba, dzimwe nguva unofunga kuti izvi ndozvitaura here, what will people say? But it's the experience that I've had. How can someone be admitted to university ne-oyster card? And that was it. Zvimwe zvese zvakazoteera idzo dzatwangano, but mwana angatotanga chikoro. Saka mumwe wacho aenda, hapana indefinite angozvira 3 years experience. Uchiudza vanhu hanzi aiwa, Mwari wekupi pane zvamakaita. And I'm asking kuti muno muBritain chitsotsi chipiko chaungaita? Chishortcut ipiko yaungaita? But hanzi kana Mwari vazvitendera hapana anozvirambidza. Kunodaro kupupura kwangu. Noted. Thank you very much for the powerful testimony. And indeed, this ndo yatichiparidza zuva nezuva kuti ravirai henyu munzwe kunaka kwamambo. God is there and is before us. We can experience God in any way. Unoziva ndichiteerera zvangu imi mashoko enyu akanaka anoparidza kudai mose who have testified so far. Ndinorangarira zvangu ndinobva ndadzokera kure and then see myself. Izvamwe ndakurira mureserve and I'm proud, reserve and proud. Waiti wakagara hako bwezikwe ini ndobva kune makomo and pamba peri patone gomo rakakura kwazvo. Once in a while ndichiri mudiki ndaikwira pamusoro pegomo kugara zvangu padombo kutarisa ndongonyemwerera zvo asi Mwari ka asi Mwari maitira munomboita zvinhu izvi aiwa maitire enyu haasi remazuva ese zvatinonzwa nevanhu asi nezvamunozonyatsoita ine more personal experience. Aiwa ndinofarada kuudza vanhu nezvoukuru hwenyu nezvounaki hwenyu kutonaka chaiko chaiko kunaka kuti when you taste that it's a taste beyond the taste dzatingazombonzwa. Munoziva ndiri kukura kudaro I looked forward to my first Holy Communion because the experiences that I got from my sisters who are older than me and also my kinsmen and kinswomen who had gone through that process was because we were told you will never tell anyone how it tastes like. You can't tell people how it tastes like. But when I tasted, I thought, no, I must tell people. Yes. How to taste now. Because I can never explain to you how it feels like. But I know it's beyond words. It's beyond beautiful. Mwari kuti tigone kushingira sekutera kwandaita pari kunge tichimuziva personally. It's good that we've been introduced to God by others. That's important. Nekuti Mwari anoappointa amongst us. He has always appointed prophets. He appointed them. Apostles. He's appointed them to teach. Because if there is no one, so it's beautiful that we come to the knowledge of God by what has been said or done for us, being introduced, being preached to. Fantastic. That's so beautiful. Chinoti pakuti tirambe takashingairira pana Mwari. Takashinga pana Mwari. It's when we know who he is. Personally. Beyond what we've been told. Because the experiences of life, as you have been all highlighting so far, are that they will disrupt your faith. They will put your faith to the test. And if you're not careful, your faith will be focused on people. It was funny how someone, the good thing about social media is you can get ideas and things going on all about. Someone wanted a video, and I just thought, wow, this is what we're trying to say every time. Kanzi, you were angry at the church. You were angry at church. Because someone church.
And hamuchaendi kuchechi because hamuna kushanyirwa when pamairwara kana pamakarwarirwa. So you are angry with the church. You're angry with the church. But you get angry. You've always been upset right from your childhood. Kuchikoro chaiko chaiko kwakune makoronyera aitogarira dongo kushungurudza chete kukutsamwisa wakatsamwa ikoko, but you never stopped going to school. Kubasa unotsamwiswa zuva nezuva, but you wake up every day early in the morning kuti waudzokera kubasa, but you never stop going kubasa. Zvikanzi nemunhu ipapo ndo bazondinakidza pekuti pawairwara uri vanhu vakazauya kuzokuona uchechi wakatsamwa nezvazvo, but at the same time iyoyo wakarwara iyoyo, it was not the work that asked you where you were. You send in a letter or a phone call to say handisi kukwanisa kuuya because ndarwara, and you are not angry because they didn't come to you. So it's about the knowledge and putting what is important right before you. And this is when you know kuti Mwari ndiMwari werudzi. Ini kwandiri Mwari anoranga. This is me talking. Mwari anoranga, and I appreciate God anoranga. Aiwa zvirutadzo unofanira kuranga ndokuti zvizive kuti rutadzo, but kuranga kwaMwari ndokwetsitsi neruregerero. That's how God punishes, by mercy, because He is God. You remember when we celebrated the year of faith, Pope Francis want to open up the document Misericordia Votus, vachitiwo, Jesus Christ is the face of the Father's mercy. How? It's not the face. It's not that's the face as in the physical appearance. It is what Jesus did while He walked on this earth with the people with regards to forgiving them. And you can tell by His language. Look, He talks about living like economics dzamwari chaidzo nedzedu dzakatosiyana. How can you leave 99 unattended to look for one? Yausina kana hope yekuti unoiwana. But that's the God we pray to. Dear Mwari watinonamata, He will be happy to look for you until He finds you. Dear Mwari watinonamata. And this is a God who didn't come church this time. Thank you, Father, because ndikuziya kuti Mwari watinonamata akatoziya hake kuti mpana iwewe hausimbori right, but ndikuziya asi uchaita right out of His love. Iwe mwana wangu iwe ndoziya unotambudzika unoutera asi handibvisi maziso angu pauri. And this is a God we pray to, dear friends. Interact with the scriptures. Look at Mary, for example. Ana maiyo munodaidzwa zita rekuzi amai ningi. Do you even understand how dignified that is? Because you won't focus on the good things. You focus on the negative things. I'm not going to elaborate them. So you will miss out on the beauty and the blessings and the graces of just being called Amai. Amai Maria. Amai vayesu. Iwo unonzi Amai Ani. You bring dignity to the family. But of course, basa rokuva mai ibasa rakakomba kwazvo, uyezve ibasa rinoyera. Rakakomba nekuti paunopinda mumusha uchaona paine varidzi veko. But then when you arrive in this family, you are going to upset a lot of things. Many things will change. It must be a person that desires a change. Look at Maria. Ngatibodzokere pa story ya Maria. Munoiziya here? Story ya Maria Mzandi. Amai vaYesu. Munoiziya? Ndangoti vanhu vangotaura kwete musaverengi. On this one, I don't want anyone to read it. But I want people to just tell me, what do you know about the story of Maria Amai vaYesu? What happened? How did we come to have such a name? How did we come to have that person in our lives? Anonzana zvakambotanga sei? Mbonzana ngura itona.
Vondudzai vanotondera kuti Maria uyu, what happened? Who is this one? Kasunungukai zvenyu kuva munotaura, including mwe muri kuno kumagara muno as well. You are not exempt. Tiudzei rungano rwaMaria nderwokuti chii? Toziva kuti Maria mwanasikana waJoachim naAnna. That's one. Yeah, that's one. Thank you. Toziva kuti Maria akazvarwa asina rutadzo. Akazvarwa asina rutadzo. Thank you. Okay. Maria ive nechitendero chakadzika chekuziva Mwari pavanotaura naye pakauya angel Gabriel achiparidza kwaari akangobvuma ipapo kuti ngazviitwe kuneni sezvamareva. Okay, thank you. Anyone else for Maria? Munhu akateerera Mwari. Ende Mai Maria mubhaibheri havaoneke vachitaura. Ndivo vakataurira pamuchato weKana kuti vateerere zvinenge zvataurwa naYesu. Yesu akavateererawo akaita chimisterio chake chekutanga. Good one. Ndine mubvunzo. Kuti Maria anga asingatauri. Right. Ko vanhu vanonzi hama dzayesu dzakauya dzikazomutsvaka dzifunga kuti anopenga ndivanani? Maria anga ari kuera. Akanga asipo because zvinonzi vakoma vako nevanin'ina vari kukutsvaka. Chishona chakatadza kutranslate ichocho. I think with Maria anga aripo panga paina Jesu they were outside vachivaramadzikoma ake nevanin'ina vake vaimutsvaka. Because his family, his relatives. Yeah, so like tikati Mukabva, it's not just my siblings enywana naAdam nana. Yeah, but means mai vangu vanenge varipo paboka rehama dzangu. But they came to him and thought he's gone out of his mind. Mati. Because I squid. Yeah, iri kuita echo. Pane iri kuita echo. Because I know so the other one, I know so respond actually my mother and my sisters and my brothers. They are garapanava. Because I thought he was gone out of his mind. No, I just wanted you to reflect on this one. Keep reflecting. All I want you to do is, why I'm saying this is because when we experience the scriptures, we must look with them with mazisano ona kwetira kapo mara amboda vanhu vanomutevera pasina zvavarikuziva zviri sei. No, we must question, not because we want to lead ourselves astray, but there's something that lights up in questioning what God has to say. Maria pachake anoti paanonzi kwazivai Maria muzere negracia mhamba anemi Mwari anemi. What was her response? What could this greeting mean? Mashoko yanomborevei? Have you ever questioned
Have you ever asked my experiences sometimes? Uvepo hwaMwari. Munozoti, pati zvinezvi zvambonyatsorevei chaizvo chaizvo. And which is good because the angel Gabriel haati but wakubvunzirei zvinhu zvazvinei newe zvinhu. Usazobvunza zvinhu zvakadaro. Haana kumbodaro. He's happy to explain. You found favor with God. So this is what's going to happen. Okay? This is what is going to happen. Usatye hako Maria. Uchawana pamuviri. Maria anobvunza, biology haidzidzisi kudaro bai. Muruda waedza kutsanangura kuti udii panapa. What's going to happen here? What are you trying to say? And then again, the angel of the Lord explains, makes it very easy, very clear for me. But of course, mukutsanangura zvimwe zvikazi, pane zvimwe zvinotsanangurwa. Maria paanozoenda after ati ngazvito kuneni sekutaura kweni ndiri murandakadzi wamambo. It's because there's a conversation, there's a relationship established between God and Mary, and it's a relationship of friendship. Mari aati iwo sandibvunza zvakawanda wanda, ingoita chete zvandakutaurira. Haana mbodaro. Ukaona Mwari anokuti ita chete zvandakutaurira. That's not iye utiza iyeyu. Mwari haangoti chero zvandatokudzai zvawakuita chaizvozvo. Pana taritai relationship nana Israel chaiyo. Israel ndozosvika pakurwa naMwari. Obva amubata zvokuti given an opportunity, imagine wapiwa opportunity yekuti unosimbirira wakabata gumbo raMwari kuti Mwari akabata tsana hamusi kuzoenda zvikamandikomborera. Look at that kind of a relationship. What kind of relationship? That's the relationship with God. Haivanoita kuti inde kuchechi. Ndosaka vanhu vakawanda chechi vachitambudzika kuchechi because they have no relationship with God. Even with the church itself, they don't even know why they go to church. No idea what they're looking for. Because that's why many people stay in criticism of what is going wrong with the church. I'm not saying it shouldn't be criticized. We must always strive for holiness, which is not what we ourselves can create and have. We will never create holiness. And we will never be holy because of what we can do for ourselves. It's a gift. It's grace. Isu tiri panyika pano, vavariro yedu ndeyekugamuchira utsvene hwatinopiwa naye Mwari kubva kumusoro. We strive for holiness. We exercise what we are given through the Holy Spirit and a self-control. But they are the gifts of the Holy Spirit. So I was asking about Mary. One of the things that will tell you about Mary and God is munoziva Magnificat. Munoziva Magnificat. Exactly. It's a history of a relationship between God and Mary. She begins to say of her life. She begins to sing of her life and what God has done. And I think, dear friends, I want to invite you to that experience where Magnificat. Have your own Magnificat. Have your own Magnificat. We can take here Maria. You can use here Maria. If you want to compose your own Magnificat, do it. Establish that personal relationship with God. Those you not tsungisa Krista not here kuvadzidzi vake. Remain steadfast in faith. A lot will come. But avo chete vanoramba vakatsungirira ndo vachawanira mweya yavo zororo. Tinofanira kuramba takatsungirira pana Mwari ndo zvichatiwanisa zororo. Because the bottom line, as I said in the beginning, is unotsungirira pazvinhu zvaunoziva. Ukaramba uchitsungirira pazvinhu zvausingazivi unoramba wakarasika. You must establish the knowledge of who God is in your life. We have many people who can draw examples from, like Pana Paulo iwolai. Anoti ari pahigh horse rake achitevera pese panonzi pane muKristiano, pangasati vakunzwa Christian, vanga vachikunzi vateveri vaYesu, vateveri akachitera pese, and he's knocked off his high horse. And you know the very interesting thing is when the voice comes, so why are you persecuting me? Akapindura chiti chinhu.
ndimi aniko tens. How did he come to even say tens? It's your homework. How would you come to say, address that voice as ndimi aniko tens? If you can find that out, it will help you in many ways. And if you or comment, I'm coming to a close. Thank you very much for your attention, and thank you very much for listening. So if there are any questions or comments or testimonies, please, you are welcome. Pamusoro ibaba ndoda kuvunza. Pakanaka. Pamanga muchitaura pamamenshena kuti Maria akabvunza mukati tinokwanisa kuvunza Mwari. It just took me back to a statement yatinogara tichinzwa kazhinji kana tashaikirwa nehama dzepadhuze paya tifunzwa kuti but ko Mwari vazozviitireko zvazodai unonzi nyarara mwanangu Mwari havabvunzwe. So that's where my question is ipapo kuti aiwa vanhu ndofunga kupererwa kwemazano kana munhu achiti Mwari abvunzwa Mwari anobvunzwa. There are two types of questioning, I think, in this context. Maybe I might want to clarify on that as well. When you question God from a point of no faith, it's different from questioning God from a point of faith. For example, if an atheist questions anything about God to someone who believes zvakasiyana, but in this context yevanhu vanoti Mwari ngaasavhunzwa, aiwa ini ndinoti aiwa Mwari ngaavhunzwa. Mwari akasavhunzwa ka tinoassume kuti tinoziya. We must never make assumptions. Never. Let that be cleared. Faith yedu is not assumptions. Our faith is not assumptions. It is a source of knowledge. Our faith is a source of knowledge, and knowledge that brings us to know who God is and can see God's face shine on us. That's what faith does. It's a source of knowledge. Saka naizvozvo kana vanhu vachiti Mwari haangabvunzwi, they must never speak from the point of view yekuti pamwe taakutotadza taakushora Mwari or taakurasa chitendero. Ayo, look at all these figures and the names that we are given in the Bible. Everybody has some vadzidzi vaapostoli vana vakomana vakazonzi masons of thunder vaya ipapo Yesu ari kubvisa kutaura inonzi John 14 tenderai kuna Mwari mutitenderewo kumba kwababa vangu kune dzimba dzakawanda dai kwakusina ndakakudza zvino chaenda ndonokutadzira pakugara zvanzi mbomirai masati masvika kwose koko imi tine tambo kufamba zinzira icho tambo isiya sei. It's a normal conversation that's happening between Jesus and his disciples. And mind you, some of my disciples, I'm watching a guru pakuzvarwa pamakore okuzvarwa kuna Jesu. So I imagine the group bogaro woman was wakadaro. And I'm watching learned as well. We must watch, not all of them. But I'm going to a certain level of learnedness. But if I even some because okay, all these things you are saying, it's not so. And then Jesus responds, I am the way, the truth, and the life. Umwe akazobvunza zvikanzi nezvamataura zvirike zvonakidza but kutetereredzewo kababa tibve tafara hedu tiratidzewo baba zvikanzi to have seen me is to have seen the Father. It could never, that response would never have come if nobody had asked. So these questions are important. But one of those short answers, doubting Thomas. I like to be doubting Thomas at this point. Because then, look what then happened. The elaboration given by Jesus. Imagine it must have been this big for Thomas to say it must have been this big or even bigger.
And he saw that, he witnessed to that. And he thinks nobody can do that and live. That's Thomas. And people call him the doubting Thomas. Oh, that's fine. It's all a good thing. But do what Jesus then does. What ended I owe because they have shown you. But blessed are those who are not ended I was not on. And who are those people? That's us. That's us. And God, in Jesus had already blessed your coming to faith. So it's not a coincidence. This was known. Jesus had already blessed this way. And it also has helped those who preached for all these years because they had known kuti vese vachazotero nyange vasina kuona Kristo vakakomborera. They've been blessed. Look at the Zvakare Jesu paanozoita miracle of the 5 loaves into feeding the 5,000. But vadzidzi vakanotosvika kuti dai maendesa vanhu kumba because vana vakapandira disaster. Amontovapereke vaende. Kanzaiwa vapei chokudya imi pachenyu. And these guys look at each other and think, hey, this guy, how? A lot of the things, they've got so much joy, but there's always so much doubt because anyone could come and say, I'm the Messiah, because they did, many tried. So they what Charlie are not 200 dinari. Kamari kashoma katina gwaga. Tinobata bankrupt. It is prize. Do you not know these experiences? You know, this is the behavior. As number cheater, 2000 years on English. Wakumana so pari kamfana kari pana vakane nezvingwa zvishanu nehombiri. Avasine ine mari isusu mari yedu ayo iri inokwana isusu. But amene umpana yari pana pane hake zvingwa zvake zvishanu nehombiri pamwe nezogona something. But what can it be to all these people anyway? What can it be to all these people? And then Jesus says, that's way cool. So the experience is at any point. Yakakosha kwazvo. Kuchechi kune inonzi pachi Latin. Fides, quaerens, intellectual. Faith seeking understanding. Mazvita henyu. Ndoda mbobvunza weni baba. Go ahead. Zvinonzi hanzi Mwari hapana munhu anotaura naMwari. Kungonzwa watinoita. Hanzi hakuna munhu anotaura naMwari ende hakuna munhu akamboona Mwari. And imi munozenge makuti Mwari ndinoda kumubvunza kuti Mwari sei ini ndiri kurwara. Sei ndichiwana matambudziko andinowana. Sei uchimubvunza zvinhu zvakawanda wanda. Akagozombokupindura here Mwari wachona iyeye. Unongoramba uchingorwara, unongoramba uchingoita sei, unongoramba uchingoita sei. Saka iwe Mwari akagara akangokurongera kuti uchizvarwa iwe ndozvauchangoita, ndoupenyu hwako. Saka indobvumira here izvozvo kuti inini ndozvandakangoti musi wandakanzi ndazvarwa. Ndonzi ndicharwara, hanzi Clara ucharwara iwe. Maisakara ucharwara iwe. Uchazodai. Ndobvumira here izvozvo kana kuti ndinenge ndakupindura ndichitiiko. Zvichinzi Mwari akakurongera ndozvaakakurongera. Ingobvuma iwe kuti ndozvitambira. Okay. Ndobvuma here kuti ndozvitambira. One of the things straight on I'll say but I want to draw this to everyone listening. Go back, for example, and like I said, is get to know who God is, especially personal. The experience. But we can draw these examples from other people
in the scriptures and throughout the history of Christianity, who have had experiences with God, and how have they come to deal with it? Kuti vanozvigamuchira sei, kuti vanozozviziva sei kuti munhu ruoko rwaMwari. Ndinoti vanhu vatimbodzokera pana Israel. Vanhu munoziva Israel? Munoziva ari Jacob? Ndizvozvo chaizvo. Very good. Do you know kuti munoziva panhoroondo yevaIsrael hanzi havadyi which part of the meat? Pamusana pei hanzi havadyi chii? Udlu. Taurisai. Udlu. Pashkaranga. Havadyi that part of the meat or the body of any animal. Havadyi iyo. Pamusana pei Jacob akashodogoka udlu yacho. achita sei? Akabata achiti handikusi. Airwa nani? Mwari. Uno mutumwa waMwari naMwari. But from that moment, nanhasi havadyi that part. Ndiri kudaro nekuti my experiences edu naMwari chekutanga ndo zvati kuti imi bvunzai Mwari zuva nezuva, musambomiri kubvunza mubvunzo, nekuti mukasabvunza mubvunzo hamuzozvizivi zvaanofunga iye Mwari uye zvaanotaura iye Mwari. Whatever dambudziko ramunosangana naro muupenyu or mifaro yamunosangana nayo muupenyu, you must always come to that point where Mwari anokupai menduro. The scriptures ndimo matinotaura naye Mwari first instance. Mumagwaro anoera bhaibheri riya ishoko raMwari rakaiswa haro papeni kuti rizozivikanwa namarudzi ose avanhu, asi riri ndo rinokuudzai kuti kana uchienda through experience Mwari ari kuti kudii. Yes. Vanhu vaitaura naMwari kava baba. Kwese tinotaura naMwari here. Tinotaura naMwari zuva nezuva nemunamato. Kuri kufunga here kana kuti kungofunga. Right. Okay, atingati kufunga zvokuti regai ndironge mazwi andiwo anichazoda kutaura. Munamato ka unogona kuva nzira dzakasiyana siyana, asi munamato pachawo ndiwo unotiita kuti tive connected. Handisi kuti ndingashandisa muenzaniso upi panyika pano chinhu chekuti kana tisinacho ichocho muupenyu hwedu unogona kutanga kunetsa, kwete zvokutanga kana chii, but zvezingi zvongoti muupenyu magetsi chaiwo hatigoni kumaitsanangurana. All we know is vanhu vanongoziva kuti it's a current iri kungofamba, but hangaenzi kutsanangurira chekuti inobva yazinyatsoita sei zvikazoita sei zvikadosai maintricacies ayo kuti zvazonyatsofamba sei, hapana nozotanga. But zvatongoziyana zvokuti pane mwoto uri kufamba mukati, but mwoto iwoyo uri kufamba mukati ndo unoita kuti malights abake, mastovha aya ashande, zvimwe hatigoni kugona kuwana mazwi atingazvitsanangura nazvo kuti yes izvi ndo zvatanyatsowana izvi. Ndo munamato manje zvaunoita ndezviya zvokuti hamufaniri kuenda kuna Mwari with bits of yourself, kuti munoti apa ndo pandinoenda kuna Mwari kana zvakadai. Kuna Mwari kunoendwa tiri zvatiri. Dambudziko ratingagoda kunyatsokuhailata rakakanganiswa naAdam naEva, vabereki vedu vokutanga. Ndo muenzaniso womunamato iwowo chaiwo. Uye zvekusaita pavanotadza paya, pavanobwira mumuedzi nokutadza, hanzi vanotanga kuona kusadii kwavo, kusasimira kwavo. It's shame. Hatifaniri kupinda
mumunamato tiine shame. Hatifanira kutombodaro. Kasazomboitika saizvozvo. 1. Vaona kusasimira kwavo vanoita sei? Vanohwanda Mwari. Mwari ovatsvaga, ovawana. Koinda tatototya nezvenyu because tadini pano? Satani ndiye atirunzira. The relationship yakutanga kutochinja. And unfortunately nanhasi ndo approach yedu kumunamato. Tinofunga kuti pane zvimwe zvandinofanira kuti kana ndaenda kuna Mwari ndofanira kutaura izvi. Tinoshandisa mhando dzakasiyana siyana for focusing. Kuti zvitibatsire kuti tingoziva kuti chinangwa changu ndeichi. Asi pana Mwari tinosvika tichitaura zvatiri, Mwari, iyi bhodhi yamakandipa iyi, kuna vamwe vanofunga kuti yakashata. Kana vakanditarisa kuti vanofunga kuti yakashata, pane chandinongoziva nechekuti yakanaka iyi. Nekuti makasika yakanaka iyi. Ndinoutera iyi. Zvondinetsa izvi. Apa panondirwadza. Now, panhau yokurwara. Haisingori, hatifanira kurwara kune zviso zvakasiyana siyana zvakawanda. Nezvakawanda zvinogona kuitika. Asi ndoda kuti imimi mumbonyanye kuverenga kazhinji. Ndomboti mumbonyanye kuita verengai dama rakanaka. Rese chero ramada Johani, Mariko, Luka kana Mateo. Asi ndoda kuti mumbofokasa, munyanye kutarisa experience ya Jesu nekurapa. Teerera mashoko anotaurwa naKristu pakurapa kwaanoita vanhu. Umwe mubvunzo unobvunzwa nevadzidzi vake ndokuti ko uyu watiri kuona uyu neurema hwake nekurwara kwake uku ndiani akatadza? For all his life ndiani akatadza? Kanzi naJesu haisitomboriyo nhau yacho. Izvi zvakaitirwa kunzi chii? Yes, zvakaitirwa kunzi ukuru hwaMwari hugoonekwa. So ini ndinoti taurai naMwari, mucharinzwa izwi iroro, mucharinzwa zvenyu. Mucharinzwa zvenyu. Ndambotaura pekutanga ndikati mbotarisai Elijah. Elijah akatarisana nedambudziko guru kwazvo, and he wishes kudai Mwari madini manditora zvenyu. I've had enough. Zvakwana. Asi Mwari ane mamwe maplans. But ndo zvatiri kuti ndinoda kuti nditaure mumashoko aJeromu Musandi. Anoti kusaziva magwaro anwera ndiko kusaziva Kristu. Anoreveka nachidaro. Anotida kuti kurudzira isusu pachedu tizvitorere Bhaibheri, tizviverengere. Tisati tambomira kunzwa richiparidzwa kuchechi. Ngatiritore pachedu tizviverengere, nekuti ishoko raMwari. Mwari akataura, Mwari ari kungotaura, Mwari acharamba achitaura. Nekuti arimo mashoko anotaura pamusoro peurwere hwedu nezvaanoita iye Mwari pakurwara kwedu. Arimo mashoko anotaura pamusoro pekurambwa kwedu, pakusiyiwa navanhu kwedu, pakutizwa navanhu kwedu, pakufara kwedu. Aripo mashoko anotaurwa naMwari. Ndiwo anoti sarudzira gwara, ndiwo anotiratidza nzira yokufamba nayo tichienda kwatinoda kuti Mwari atisvitse ikoko. Saka ndinoti torai Augustine Musandi ari kufamba pamahombekombe egungwa. Rimwe remazwi raanonzwa richitaurwa nderekuti tora uverenge. Nekuti aistruglawo neupenyu hwake, aitonetsekana nezvinhu zvomuupenyu hwake. Asi anonzwa izwi rinoti tora uverenge. Saka ndinoti kwamuri, torai muverenge. Torai muverenge, munzwe zvinotaura Mwari. Musasarudziswa certain, musangoita zvokuti ndinoverenga maybe ndingoda ndima ichete, ndoda ndima ichete. Torai muriverenge. Rakadaro Bhaibheri irori. Muchanzwa izwi raMwari ramunodokwairira kunzwa zuva nezuva.
izwi rake mucharinzwa richitaura kwamuri nezveupenyu hwenyu, nezvaakaronga pamusoro peupenyu hwenyu, muchazvinzwa achikurukura nemi. Ndo zvandinokutaurirai pazuva ranhasi. Amen, baba. Handiziveni. Tichakunamatirai. Ndatambura ini. Tichakunamatirai. Unofunga kufa kutori beta dzimwe nguva. Tichakunamatirai. Zvikazobvumidzwa ndichauya kumba kwenyu kunamatirai. Aiwa, ndingatendi. Chauyai ndokunamatirai. Saka hazvisi kuda kusiyana nenizvi. Ndizvo zvanzi nzira yavatendi. Zvandiri kuti ndongo kungoshingirira here kana kuti ndota semazuva ese unongonamata unoita kushingirira. Asi sezvandataura ndichauya komuri. Zvakanaka iva. Ndinotenda. And thank you for your testimony. Ndotenda. Unoida yakatokosha kwazvo. Tinotenda baba nehurukuro. Tinotenda vatenderi nehurukuro. And such impassioned testimonies, such openness, such faith. A part of me can go on for the next 10 hours with this conversation. The only logical way to end this afternoon is to say, to be continued. Tinotenda Shumba.
Ngatangise mutoro wemisa muzita Baba nereMwanakomana neramweya mutsvene. Amen. Tenzi ngaave nemi. Ave nomweya wenyu. Aibidariseka musakonfuse Maria apa. Misa yanhasi inoi ndangoona kuti ngaingova yamai Maria Mzandi. It's still within the norms of the church to celebrate Misa ya Maria Msande. Asi ndati ive ya Maria Msande isu tive vana vepaKana eGalilee. Teungana pamwe na Maria isu toenda kumashure kwake kwa Maria Msande. Iye aende achiudza mwana wake kuti vanhu vapererwa newaini. Iye achaudza mwana wake kuti vana ava vapererwa newaini. Yes, waini iyo muupenyu hwedu tichiisa zvikumbiro zvedu zvakasiyana siyana. Kungave kurwara kana kurwarirwa, kufirwa, tichiisawo matendo edu, kubudirira kwose kwatiri kuita muupenyu hwedu. Zvose izvozvo tozviisa nekuna Maria Msande. Ave murevereri wedu, ave anomira pamberi pomwana wake achimuudza kuti vana vako ava. Naizvo hama dzadiwa kuti kodzero kupira misasande yanhasi ngatitangene kurangarira matadzo edu tigoapfitsa. Tinobvuma Panemi Mwari Baba Wamasimba Ose kuti yakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nomukuzengurira. Zvose izvi mhosva yangu huru. Naizvozvo ndinokundirai Mwari yambiriku, nemi vagere navasande vose, nemiwo hama dzangu, kuti mundivererewo kuna Mwari Baba wedu. Mwari unamasimba ose tiitire utsitsi, tiregerere matadzo edu kuzotiita kuupenyu husingaperi. Amen. Mambo tinzwirewo tsitsi. Mambo tinzwirewo tsitsi. Kristu tinzwirewo tsitsi. Kristu tinzwirewo tsitsi. Mambo tinzwirewo tsitsi. Mambo tinzwirewo tsitsi. Ngatinamatei. Mwari Baba, inzwaiwo kutireverera kunoita Maria muvirigo Msande. Mutidzivirirewo hosha dzomweya nedzomuviri. Mutibatsire, mutivhisirewo zvipingidzo zvoupenyu huno, muzotisvitsa kumifaro isingaperi. Imi Mwari inyakugara narini wose. Amen. Chiverengo chokutanga chinobva kuna 2 Samuel. Zvino tenzi akatuma Nathani kuna Dhavhidhi. Nathani akasvika akati kwaari, mune rimwe guta makanga muine vanhu vaviri. Mumwe akanga akapfuma, mumwe ari murombo. Mupfumi uyu akanga aine hwai zhinji nemombe zhinji kwazvo. Asi murombo akanga asina chaainacho, asi hwayana duku imwe chete sheche yaakanga atenga. Akairera ikakwirirapo paari pamwe nevana vake. Yakanga ichidya zvokudya ichinwira mumukombe wake, nokuvata paaivatawo, ikaitawo somwanasikana wake. Zvino kumba kwemupfumi kwakasvika mweni aifamba hake. Mupfumi uyu akaramba kutora imwe hwai yake kana kutora imwe mombe yake kuti ibayire uyu mweni akanga asvika pamusha pake. Asi akatora hwayana iya yomurombo akaibayira mweni uya akanga asvika pamusha pake. Ipapo Dhavhidhi akafa neshungu kwazvo, akatsamwira munhu uyu. Akati kuna Nathani, ndinopika natenzi mupenyu. Munhu akaita zvakadaro anofanira kufa, uye anofanira kuripa hwayana iyoyo
achibvisa hwayana ina zvaakaita chinhu chakadaro, uye nemhosva yokuti munhu asina tsitsi. Natani akati kuna Dhavhidhi, munhu iyeye ndimi. Zvanzi natenzi Mwari waIsraeri, ndakakugadza iwe kuti uve mambo waIsraeri. Ndinokununura muruoko rwaSauro. Saka zvino bakatwa haringabvi paimba yako, richagara riripo nokusingaperi, nekuti wakandizvidza, uchitora mukadzi waUria muHiti kuti ave mukadzi wako. Zvanzi natenzi, ndichakumutsira ngozi ichabva mumako. Ndichatora vakadzi vako pameso ako, ndichivapa kumunhu waugere naye. Iye achavata nevakadzi vako masikati machena. Nekuti iwe wakaita zvinhu izvi pakavanda, asi ini ndichazviita vaIsraeri vose vachizviona. Ndichazviita ari masikati machena. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Natani, ndakatadzira tenzi. Natani akati kuna Dhavhidhi, tenzi akakuregererawo zvitadzo zvako, hauchafi hako kwete. Kunyange zvakadaro, nemhosva yechinhu ichi chawakaita, wakazvidza Mwari. Saka mwana uyu akaberekwa naBhetishebha achafa zvirokwazvo. Natani ndokubva aenda zvake kumba kwake. Tenzi akarova mwana uyu akanga aberekwa nemukadzi waUria, nedenda akarwara kwazvo. Naizvozvo Dhavhidhi akanyengeterera mwana kuna tenzi, akaramba zvokudya, akapinda mumba ndokuvata pasi usiku hwese. Vakuru veimba yake ndokubva voenda kwaari. Vakada kuti amuke pasi paya, asi akaramba, kunyange zvokudya haana kuzodya navo. Shoko raMwari. Tinotenda Mwari. Responsorial Psalm. A pure heart create for me, O God. A pure heart create for me, O God. A pure heart create for me, O God. Put a steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence, nor deprive me of your Holy Spirit. A pure heart create for me, O God. Give me again the joy of your help. With a spirit of fervor sustain me, that I may teach transgressors your ways, and sinners may return to you. A pure heart create for me, O God. Oh, rescue me, God, my helper, and my tongue shall ring out your goodness. O Lord, open my lips, and my mouth shall declare your praise. A pure heart create for me, O God. Gospel acclamation. Alleluia, alleluia. God loved the world so much that he gave his only son. Everyone who believes in him has eternal life. Alleluia, alleluia. Tenzi ngave nemi. Ngave nomweya wenyu. Nzwa ishoko rakanaka rakanyorwa naMari. Kuzoti manheru ezuva rakareruka akavati, ngatichiyambukirai mhiri. Vakasiya vanhu vazhinji vaya, vakamutora voenda naye ari mugwa sezvaakanga arimo nakare. Kwakanga kuina mamwe magwa aiva naye. Ipapo dutu guru rakamuka, mafungu akaroverera pagwa achipindamo zvokuti igwa rakanga rotoda kuzara nemvura. Asi iye akanga ari mugwa, necheshure akakotsira, akatsamira pamutsago. Vadzidzi vake vakamumutsa vachiti kwaari, Mudzidzisi, hamuna hanya here kuti tava kupera? Yesu akamuka
akakarira dutu achiti kugungwa, nyarara kudzikama. Doto rakati zii kunyarara, kubva kwanyatsoti dzikadzika. Yesu akati kwavari, sei muchitya kudai? Hamuna rutendo here? Ivo vakabatwa nokutya kukuru, ndokutaurirana vachiti, uyu ndianiko uyu anotiirirwa kunyangwe nemhepo negungwa? Shoko rakanaka ratenzi. Ndoda kutanga nenyaya yaDhavhidhi nachishanyirwa nomuprofita Nathan. Hama dzadiwa, muupenyu hwedu, as long as usiriwe waita nyaya yacho, we are very quick to pass judgment. David anotsanangurirwa nyaya naNathan anonzi hakuna umwe, asi Nathan otamutamba hasi right. Akahambisira David chokwadi kuti anyazonzwa zvirimbofamba sei. Akamutaurira rugano. Zvikanzi paiva nomumwe mambo nomumwe murombo akanga ane hana yake. Uyu murombo anga une imwe chete yaaitogara nayo mumba make achidya pamwe nayo. Asi kuita mupfumi anga ane dzakawanda kwazvo. Asi mupfumi oshanyirwa navaenzi. Oenda kumba kwomurombo kunomutorera hwani iyoyo yanga achingori nayo kuti aurayire mwenzi wake. Akozina David, munhu iye akaita chakaipa kwazvo, anofanira kuti atorerwe izvozvo zvese aripe zvakatowanda. Apa ndo panonakidza. You need a Nathan in your life. You need a Nathan. Kana Nathan munocho ndiwe. You need, hama dzadiwa, imboitai a review or mumbotarisira upenyu hwenyu namashamwari ene audit kind of yemafriends amunawo kaona vese kana kuti wawinawo achingoti achimbokuda kungokunakidza chete, achida kukuudza zvaunga ungonzwa chete, just to maintain the status quo. Ishamwari dzekubhawa idzodziya idzi unongodzida paunenge uchingonwa chete, unongoziva kuti nyaya dzacho hadzisi serious, unongoziva kuti tangonwa pano nhasi zvatopera ipapo. But if you want something significant, some significant change muupenyu hwako, you need another. Munhu asingatye kukuudza chokwadi. Chokwadi chiripo paukama hwako naamwene wako, chokwadi chiripo pakati pako naambuya wako, chokwadi chiripo pakati pako nehamtsvadzi dzako nevanhu vaunofambidzana navo. Asakuudze zvaunoda, kwete kuti shamwari anotaura kuti iwe wakazonzwa here zvandakazoita vamwene wangu, kuti titaurire tinzwa. Ndakazovati ndakazovagona this time. Ivo vati zveshe wakavagona. Iyewe munhu iyeka siyana nayo, haana kana interest youpenyu hwako kuti ushanduke. You need Nathan anoudza kuti haudaro. Unoda Nathan anokudza kuti haudaro ende usazodaro. Nekuti munhu iye ane mainterest ako, kwete apanyika pano chete asi needenga. Nekuti anokubatsira kuti uve neconscience. The most important thing chatakapiwa paupenyu hwedu conscience. Kuti tigogona kuziva chakanaka nechakaipa. Saka ukaona munhu asina kuita saNathan, aiwa haisi shamwari ba, munhu wamunongosangana wenyu kumafaro zvinongoperera ikoko. Asi you need Nathan. Nathan anokubatsira kuti uzive chakanaka nechakaipa ende ude kushanduka. David anobva ati, a pure heart create for me, O God. Put a steadfast spirit within me. Isai moyo wakachena mukati mangu. Ndigoone kumira pachokwadi. Ndo munhu waunoda muupenyu wako. You need, if you don't have a Nathan, mutsvage kusvika wamuwana. Nekuti munhu yemainterest ainawo pamusoro pako ndeedenga. Nekuti denga rinopindwa nekuziva kuti tiri vatsvene. Tiri vana varo. Anotisa vatsvene ndiye Mwari.
pachake. Ita shamwari iyo unokuza kuti wakapedzera kuenda kuchechi. Unongopa excuse kuti COVID, but there's not even an excuse yekuti azoenda kuchechi mazuva ano. Even online yacho ukamboiendawo ere wakapedza kuenda kurini. You need vanhu vanotibatsira pagwara iri. Mukufamba mugwara iri tinotomuda Nathan. Nathan anoenda unyazodza David pachena, iwe ndiwe munhu wacho. Zvawakaita zvakaipa izvi. Nondo kuti tifambe mugwara rekushanda. Tinoda mashamwari, tinoda vanhu vanotikurudzira kufamba murwendo iroro. Nekuti rwakaoma. Harunongooma nekuti tiri vanhu vanorwara kana vanhu vanodii. But rwakaoma pamusana porutadzo. Hama dzadiwa rutadzo ndo rwakasaka kuti tive nezvatiri pazuva ranhasi. Okutambudzika mukutambudzika munzira yekusaziva Mwari. Rutadzo runotidzimaidza pakuona zvakanaka chiso chaMwari. Asi hatichangotaura sevanhu vasingazivi zvakaitika. Tava kugona kutaura nezverutadzo tichiziva zvakaitika muna mambo wedu Yesu Kristu. Akaita sei? Akazvipa iye pachake murufu, akarovererwa pachipiyaniso nokuda kuti anunure vanhu kurutadzo. Saka atotaura nhau yorutadzo tinoitaura takabatanidza nechipiyaniso. Tichikurudzira vanhu kuuya kunzira iyoyi yechipiyaniso ngaifambwe. Nekuti ndiyo nzira inotiwanira ruponeso. Ndiyo nzira yokuenda nayo kudenga. Saka tinomuda Nathan, mutsvagei kana usina. Kana uinaye, gara uchimuteerera. Nekuti ndiye anokubatsira kuziva nzira yokufamba nayo inodikanwa naMwari. Mudama rakanaka tasangana nevadzidzi vachiita exactly zvatinoita muupenyu hwedu. Nguva zhinji hama dzadiwa tinombopasvika ipapo patinofunga kuti Kristu akakotsira. Tomubvunza kuti hamunawo hanya here? Zvamuramba magarara ipapa hamuna kana hamuoni here matambudziko ese zviri kuitika pano? Hamuna nzvungo munogona takafa chete. Ndiwo munamati vakatonamata. Vadzidzi vaKristu vakatonamata. Vakapindura vakanzi imimi seizve matya kudai. Chitendero chenyu chabva chanyanya kuita chidiki kubva kudii. Ivai nechitendero chakadzika. Ndo zvanachitaura kuti tabvunze mubvunzo. Mubvunzei. Pamunoda tifire pano here? Vamunohanya nesere? Munoda tingofira pano here imimi? Mungatozofara mukationa takafira pano here naye. But iye anotipindura. Tinoda kuteerera kuti tinzwe anoti kudii. Apa ndaura kuti chitendero chenyu chanyanya kuita chidiki. Takuita sei kuona here zviri kuitika panapa? Hamuna here kuona kuziya kuti ndiani ari pakati penyu? Asi zvaitika saizvozvo anokomanda kuti dutu rinyarara. Chinzwai response yavadzidzi vake. It's a beautiful response. Because ndiani asi munhu? Agore anuyu. Nemhepo inobva yatonzwa izwi rake. Iso chaiko. Izwi rake tototadza kutorinzwa but mhepo inomuteerera. Anombori ani. Mambozonzwa kunzi vakazozvipindura vachiti chiratidzo chacho. Vakangusiya mubvunzo wakadaro. Mubvunzo wedu isusu. Tiri tichaona mhindu. Vanotibvunzira pachena. Vakatibvunzira isu. Nokuti tikazhinji tinotadza kunzwa kuti Mwari uyu zvambofamba sei? Chii chiri kumboitika? This is our experience now. Yakanaka kwazvo. Yakanakisa kwazvo experience yedu now. Ihuru kwazvo. Asi ndoda kuti tive vanozarura nzeve dzedu nemeso edu. Kwete zvenyama chete, asi zvemwoyo yedu. Tigone kumuona kuti uyu ndiye chete. Hakuna angaita izvi. NdiMwari chete. Tikagona kuita izvozvo nokumuziya kuti anoita sei, ticharamba takashingirira paari. Ticharamba takatsunga paari. Nokuti takuziya kuti semashoko avadzidzi vaKristu anotaurwa akamirirwa naPita musana ndokuti mambo tingaendeipi? Munotiendeipi naye mambo? You have the message of eternal life. Hakuna kumwe kwatichatomboenda zvedu. Takatogara pano. Nokuti pano ndipo pane mashoko upenyu usingaperi. Ndo zvatinofanira kusvika paupenyu hwedu kunyange tikatambudzika zvakadii hakuna kwatingaenda. Nokuti Kristu anobvunza vadzidzi vake. Alright, vamwe wese vaona matambudziko aya. Vari kubvunza kuti aisita kuenda ende vamwe vanobva vaenda. Iye wabvunza kosaka nemiwo makuenda tikati tingaendeipi mama? Tingaendeipi zvedu izvi?
Pano apa ndo pane mashoko upenyu usingaperi, ende ndipo patichagara. Kaiwaro chitendero chedu chavandutswa kusvika pakuziva kuti zvese hazvo zvatiri ndezvaMwari. Hapana chedu chatingatonetsekana nacho chedu isusu rutatu, asi kunyangwe tiri vatadzi kudaro takawanirwa nyasha, takawanirwa magirasiya nokufa nokumuka muwafi kwamambo wedu Yesu Kristu. Haana kufira nhando, mambo haana kufira nhando, akafira iwe, akafira ini, akafira itu tose kuti tirege kuremerwa nokutambudzwa norutatu, kuti tizive nokugara muchitarisiro nemundangariro dzokuziva kuti tine mununuri anotida, tina Mwari anotida ari kumusoro kudenga, uye anozvipa kwatiri zuva nezuva musakaramende reEucharistia, uye anozvipa kwatiri mumhemberero dzose dzemasakaramende, mukana wekusangana nemagirasiya aye Mwari pachake. Saka hatinga achitaura zvorutadzo kana zvokutambudzika panyika pano sevanhu vasina chitarisiro, sevanhu vasina chitendero. Tinozvitaura sevanhu vanoziva kuti zvatiri izvi takaitirwa nyasha, tinogara tichiitirwa nyasha. Mwari ari mubatsiri wedu uye ari pakati pedu. Hama dzadiwa, tinokudza Maria muvirigo naamai vakatipa mununuri wedu tose Yesu Kristu. Ngatikumbirei zvino mwana wawe Yesu kuti atireverere pana Baba. Mambo Kristu, makazvarwa naMaria muvirigo, patanidzaiwo vanhu vose vanokutenderai kuti vagova nechitendero chimwe chete. Tinzweiwo Mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Dzidzisaiwo vatongi venyika kuti varege kuita zvinoparadza rugare noruwadzano mukati mavanhu. Tinzweiwo Mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Simbisaiwo madzimai mubasa ravo kuti vagozvipira kumhuri dzavo vasingazvifungi ivo pachavo. Tinzweiwo Mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Dzira mukumbirei kuna Mwari. Tinonamatira vatenderi vose vari kurwara vari muzvipatara nemudzimba, kuti Mwari ndimi murapi mukuru, vabateiwo neruoko rwenyu rwerudyi, muvasimbise mukurwara kwavo. Itai kuti varambe vakatarisa pamuri, itai kuti vasarase mwoyo. Tinonamatira machiremba nemanesi vose kuti muvapewo njere nemwoyo werudo kuti vagone kuita basa ravo rinorema. Tinzweiwo Mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Amai Maria Musandi, tiri kukuuya kwamuri kuti mutirevererewo kune mwanakomana wenyu, kune vose hama dzedu dzakatisiya, kuti dziwane zororo, chiedza chisande chivavhenekere. Tinzwewo Mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Tinokumbira kurevererwa namai vedu Maria muvirigo Musande tichiti, kwazivai Maria, Zerikasiya mambanemi, makakomborerwa vana vakadzi, akakomborerwa mwana weupenyu Yesu. Maria Musande amai vaMwari, mutiterero wesu vatadzi, zvino napanguva yekufa kwedu. Amen. Mambo wedu samasimba, tariraiwo norufaro vanhu venyu, munzwe zvichemo zvedu, tichirevererwa naamai venyu, nokuzvisvitsa kuna Mwari Baba. Amen.
gamuchiro naMwari Baba vaya masimba ose. Dai mambo anogamuchira mupiro watiri kupira kuti zita rake rikudzwe rirundiswe zvigobatsira isi nevamwe vese vekereke rake sande. Mwari Baba, Maria akava mai vomwanakomana wenyu, akabva anyanya kukudai, ururami hwake ukabva hwanyanya kukufadzai. Chinzwaiwo kutireverera kunoita Kristu mwana wake, mugamuchire mupiro wedu, mutiregerere matadzo edu, mutisimbaradze patinenge torukutika. Ndimi Mwari nyakugara narini wose. Amen. Tenzi ngave nemi, vaimweni kuna tenzi, ngatitendei Mwari. Chokwadi ngati mutende ndizvo zvinofanira kuitwa, ndozvosetsa kuupenyu. Mwari Baba muna masimba ose nyakugara nari, tokutendai misi yose, nguva yose yatinopemberera zuva romusande. Tinokutendai zvose zvamunotiitira Baba. Rufaro rwavasande kudenga rufaro rwedu weisu. Nhasi tinopemberera zuva raMaria muviriko, tichitenda nokurumbidza imi Mwari Baba vedu. Tinokutendai norumbo rwake rwaakakuimbirai achiti, makaita zvinoshamisa ani wese munyika, chizvarwa nechizvarwa chichandirumbidza, tichitenda zvamakaitira murandakadzi wenyu. Makavara muchiona kuzvidukupisa kwake, mukamusarudza kuti ave amai womununuri wedu Yesu Kristu, mwana wenyu, mambo wedu, muponesi wavanhu vose. Naizvozvo imi Mwari Baba tinokuimbirai misi yose, pamwe nendiro dzinavasande vose tichiti: Musande, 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 mambo Mwari wamasimba, denga napasi zvese vemwendiri yenyu, ngarumbidzwe kumusoro-soro, ngarumbidzwe mweya muzita ramambo, ngarumbidzwe kumusoro-soro. Zvechokwadi Mwari Baba, munosande hwakakomba, usande hwose hunobva kwamuri. Tumaiwo mweya wenyu azvinatsa zvatiri kupira izvi zvemuviri, neropa raJesu Kristu mambo wedu. Musi wakazvipira kurufu, akabata chingwa, akakutendai ndokuchimedura, akachipa vadzidzi vake achiti: gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirwemi. Vapedza chirariro, akabatsawo mukombe, akatendazve ndokuupa vadzidzi vake achiti: gamuchirai mose munwe, uyu mukombe weropa rangu rechitenderano chitsva isingaperi, noteverwa imi navanhu vose kuti matsadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mudiyeuke nazvo. Ngatipemberere mununuri wedu. Tinokurumbidzai mambo, imi makatifira, imi makamuka, muchazouyazve. Mwari Baba, tinopira kwamuri mupiro wechingwa choupenyu nomukombe woruponeso. Tinopira ticheuka kuti ifira nokumuka kwakaita Kristu. Tokutendai maita kuti iwe pano pamuri kuzopira mupiro uyu. Tumaiwo mweya wenyu azita kuti vose vanogamuchira muviri neropa raKristu vave vamwe chete. Tarirai Papa wedu Francis nomubhishopu wedu Alan navapriste nezvitose tiri pano, navatenderi vesangano renyu vari pasi pose, tipiwo tose rudo runotumba kuti tive vamwe. Zarura vadenga vatenderi vakafa vachitarisa kuzomutswa nemi, navamwe vose vakafa vazivara nemi vachikuonai. Tenzureiwo tsitsi tose tiri pano, kuti tizogara upenyu usingaperi, pamwe naMaria muvirigi wamai vaJesu Kristu Mwari mwanakomana, pamwe nomurume wavo Yosefu, pamwe navapostori venyu, navamwe vose vezvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu. Titose pamwe chete tizokurumbidzai tichikupembererai tiri nhengo dzaJesu Kristu mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Amen. Mboneso iri pachake ndiyo wakatitara akadzidzisa chinamato kudaro katinamatei tose tichiti: Baba vedu muri kudenga, zita renyu ngarimamatwe, umambo hwenyu ngahusvike, kuda kwenyu ngakuitwe,
pasi sokudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva. Mutiregererewo zvatakutadzirai, sokuregerera kwatinoitwa kwakutadzira. Musatirege tichiwira mune zvinotiedza, asi mutinunure kune zvakaipa. Tinunurewo Baba kune zvakaipa zvose, tinzwirewo tsitsi rugarike murupenyu rwedu. Mutibatsire nguva dzose kuramba tichitenga matadzi nokunda matambudziko. Tatarisira kuuya kwomuponesi wedu Jesu Kristu, nokuti ndimi mambo. Ndimi samasimba mune mbiri mari narini. Mambo Yesu Kristu makari kuna apostori wenyu kusira rugare rugare rwangu rege kuringa matadzi wedu murike chete chendero sesangano renyu. Mupe vana vari vose rugare nogarisana sehama nehama. Memwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Amen. Rugare rwatenzi ngaruve nemi narini. Ngaruve nomweya wenyu. Ngaripana nedu kare. Wayana yaMwari Unorwisa matadza pasi, tinzwirewo tsitsi. Wayana yaMwari munorwisa matadza pasi, tinzwirewo tsitsi. Wayana yaMwari munorwisa matadza pasi, tipewo rugare. Wayana yaMwari unanya kubvisa matadzi apasi, zvavo vakakokwa kumabiko ewayana. Mambo handikodzeri kuti mupinde muneni, ingotaura izwi chete, mweya wangu unoponeswa. Yesu wangu, ndinotendera kuti murimo musakaramende dzvene kwazvo. Ndinokudai pamusoro pazvose. Ndinoshuvira kukugamuchirai zvino musakaramende. Uyai zvenyu mumwoyo mangu mumweya. Ndinokugamuchirai sezvinonzi muri pano. Ndinokumbundikirai uye ndinozvibatanidza nemi ini wose. Musabvuma kuti ndiparadzaniswe nemi narini. Amen. Mambo Yesu. Ngatinamatei. Mwari Baba, tadya chingwa chenyu choruponeso tinokutendai. Tinzwirewo tsitsi mutiregerere matadzo edu kuti tinyatsotevedzera mugariro waamai Maria patiri kupemberera nhasi uno, kuti tizowanawo mifaro yedenga saivo. Ndimi Mwari,
nyakutida nguva dzose. Amen. From February, tichatanga a program musoro kuti Holy Together. Nenge kanangana nemhuri, my families. Is something chinamboitwa. So I think that would be a very interesting program. We will launch it tonight at some point. I will send information on tonight. But Jita Shakada tine Poland pilgrimage, which are all away. That again, Teshna Father Mukabva, Sekru Nyandoro, Sekru Mupa, and the Lord Vana sister. Kwenda Poland, Divine Mercy, Savano Kwanisa, join the group. And then the second one, again, alongside Poland, Pane 33 sort of devotional prayer, Jesus God's reception of Poland, 33 days to merciful love. It again led by Vanasekuru na Father Mukabva and Namango, my sister. And then Holy Land as well, it come na November, but process actually to Tanga. So again, information from my website, either Travel 406 or Behold Your Mother or per group, there's postings on it. Please join if you can. Again, in Enganana Sekru, Nyandoro, Sekru Mupa, Father Mukabva, Father Travis Moyo, and a lot of other surprises. You'll be very surprised. And then the other one, which is important for us, there's a retreat at Chaita Walsingham, similar to what happened last year. We already got all of Walsingham accommodation now already reserved for about 40 people. Again, there's going to be other surprises there as well. So just connect on our website and then you will see more information there. I think this was Reka zvandakati ndikuzivise. Hama dzangu ngatingobatsiranai kuti tigone kutenda baba. Vanenge vari busy mumashedules avo, nyangwe pandandovatora ndaitobvunza kuti saka mucharongedza rini. Kandi handichangozoita zvekungotsokera-tsokerawo kana ndichinge ndakusimuka ndakuenda. Nekuti vari kufamba musi wechipiri. Nhasi weekend yavanenge vachiti zvavanenge vakuti vagadzirire kuenda tinavo pano. Idzodzi ishungu idzodzi dzekuti vauye vasvikoti paridzira vavewo nesu. Vagoita Nathan muupenyu hwedu, vanotiudza kuti vedu torai nzira iyi, musarambe mufamba nzira iyi, zvakatikoshera chaizvo. Shumba tinokutendai. Ari vakutungamirirei kumamwe makomborero akati wandei amuri kufambira, kuti tingozokumbira kuna Mwari zvakare kuti wedu auye futi kuno. Ndoda kungokutendai mese. And thank you for organizing this day. It was beautiful. Ndazvifarira. Ndavhara kwazvo. Vazhinji matondibharidzira one. Ndatonga nonga mharidzo vanongati zvinobuda ndazoparidza next time. So maita henyu tikumbire chikomborero chaMwari. Tenzi ngave nemi. Chikomborero chaMwari nemasimba ose Baba nemwanakomana namweya mutsvene chiburukire pamuri kuchengetei zvino nemisi isingaperi. Tero nemisi wapera murudo norugare rwaKristu. Mambo ini ndinokurumbidzai mambo nomoyo wangu wose. Mweya wangu unopemberera Mwari, unopemberera Mwari muponesi wangu. Ndinokurumbidzai mambo nomoyo wangu wose. Mambo ini ndinokurumbidzai, ndinokurumbidzai mambo nomoyo wangu wose. Mweya wangu unopemberera Mwari, unopemberera Mwari muponesi wangu.
Kushinga